bro, bimtera. Muona vichi. Ndo zvakatozonitadzisa kuele koko ka. Ndatonyatsoneta mabaranza. But ndingaseke zvangu bari mpana wangu ka. Kudile kwese kwandikuita kudeni kundichikisa kuenda. Enda. Siri comfortable. Magetsi mtokona kusvika uya. Iwo unoona zvakaita Gulezi nezuro. Gulezi vako ka madam. Madam yenyimi. Mai makamdara zvavari kuita isipo. Mukadzi wenyimi magara ndakatonyatsoona mukadzi wenyu from the beginning chaipo. Food does baby. Gaya takasvika bobo. Ndakanetsa nemunhu. Kana morisa munhu. Ndisiro food does chichi. Hey, what Unda ngamtara yembre ugeza chichi. Ndisiro mbre ugeza. Hey, chichi uda ugeza inotonera yapa gaya kuchando chichi. Ndakatozorana ndakadaro. Ava mazwana fight after fight na Gulezi. Mumunyatsira singa. Gulezi yamawana aisitomboda nisho. I think vari kuda kutaimira masina. Zvotada ngomirira pandinoita big. Ya, kadzi vanozviita man. But iwo unowirirana nawo sei? Kozi makatanga musingamingi lega. Izvo zvakachinja. Ava zvavari vakadzi. Gulezi munana mukadzi wenyu yaya. Ndakatomustarta. Ndakaita nguva yakareba. Ndichitoita sei? Ndichistadha. Kuti munhu amunada zvinhu zvakaita sei. Kuri kunzi maTuesday aya muziva zvinhu zvakachipa. Pomutengero terrific pizza. Wotoendesera chinhu ndozvandaingoita pamamusimadesa. Pandaitombodaaro unoziva. Aiwa, madesa mamuri kujoza. Ndopambakaita chirong yese. Bozi ini pandakasara naye yakatanga isinganifarire ndaswa murume wangu ngechichi. Ndazozvinyarara. Nandazoona triki manje baba. Wakangoitengera pizza, ndichiitira magoodies, chichichi manhera. Ndoita sei? Bozi inenge yakaneta Gulezi. Basa rayo rinoita norwadza. Oyi masaja. Vangoda kumborefresh. Saka ndezova masaja ndozvaunofarira. Chimpuruzira chibata makumbo. Bozi avane Gulezi ngasitasa vane vangariri panapa. Pachivanga apa ndo pandaizoita sei? Pandanyatso bozi vakakuwara. Anofarira pane chivanga. Ndichimasaja. Ndichita sei ndichibata chichichi. Waize. Bozi even ane stress kwakisa so Gulezi ngoti mwa yepahuma. Even yepadama. Neyasona kuti munhu akunyatsoita sei refresh. Gulezi. Ndozvinhu zvavanoda. Bozi inini mkomandi. Wakiza mukatwa.